I'm back, baby. Uri sei? Oh, poteri kucha. My wife. Oh, potengi watoto. Oh, kusha. Oh, yes. Sei, baby. Poteri kucha wangu rareba. Mina ndatodzva. Yeah? Mina ndenge ndadzvaka 1 ndokuya. Mina. Iwe soro kuti poto iri kutsva nekuda ndakumhoresa panapa unodaira. Poto yakutsva uku ndiri kumhanyira poto uku. Iwe uri kuita zvekutamba game kuti umirire kutsva. Kiki ndikutora newe. Mira. Ndikangodzva papa chete. Mira. Ndikangodzvaka 1 papa ndobva ndauya. Mira. Kiki uri serious nezvekutaura? Baby mira kani. Mira. Amanongandisa game ranga. Saka wanyepera kunzwisisa naye? Iyo Kiki man ndinakatenga foni ndikutora newe. Unyepera kunzwisisa pakutanga papa. Ibona Nekuti ndakaendesa mombe dzangu. Ndibonderesa kukwa. Nekuti ndakaendesa mombe dzangu wakumizibheva. Zvinokusiya poto ichitsva kumagetsi ari kupera Saka ndabvumizotamba magames. Saka poto ichitsva. Wambotamba game iri. Wambotamba game razvo. Mombe dzangu dzakaendera mahara. Nekuti mombe dzakaenda kubheva sezvizvi. Saka wadi umonimirira ndangodzva zvandichitaura ndamukumhoresa ndanoita support yacho. Ndikurota here. Ndakaita rosi. Ndikurosi cheche. Magetsi angu apere izvezvi.